Dzadichere kumabitivi mana nyika tauya nonhau manhoko dzozuva ra22 mwedzi uno waKakunguru. Kutandano medu muno mamutoko tiri kufara kuti pamutemwa pakaendesiwa pokare zvimwe zvinhu zvakawanditsa zvokuti watangise pokare kuchengeta nhonhono huku. Izvi kwai zvinhu zvinokosha mariyo munyika medu muno inoita zviuru 500. Izvi wakazvipuwa neCoca-Cola Women's Link Zimbabwe. Toramba tichitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Zvahwadza nyasi wazhinji wanga wakaringira idi apo pasvika ndege yekubva newanhu wabenhutsiwa kubva Britain. Wanhu wanga wari 14 asi zvatohwadza kuti wanakadzita pewarambidziwa kupinda kuti wakurukure kana kureketa nawo. Waendesiwa kuti wanogarisiwa munzvimbo yemugarandega nokuti wakabenhutsiwa kubva kuEngland. Hino mabi angu kuti munozvionawo sei? Toramba takaringa kuti wachazobuditsiwa rini. Iyo nyika yeBritain yabva yaisa pazvirango zvoupfumi tagwirei nomakambani ache wachitiwo akaita zvokuba mari nokupuwa mari zvisiri pamutemo kana kuti zvisina kutsarukana kubva gore ra2016 kusvika gore ra2019. Izvi waseenzesa zvakabuditsiwa nomuferefeti mukuru wehurumende pabodzbono gwaro ratagokunyepa iriya rakabuditsiwa pakare manje kuno yano. Idi mabi angu zvinondoramba zvindowanda ipapa. Watendai biti kwai wagonzi newamwe wechidiki webato reZANU-PF waakufanira kuti wabisiwe kuti chizvarwa chomuZimbabwe. Hero kuti zviri pamutemo chere kana kuti zvichakoneka chere nokuti kwai wari kuramba wachindoreketa zvakanyangaritsa pamusoro pohurumende. Idi mabi yangu heno kuti zvichaperera papi? Isu chedu kundoringa tigokunyepai. Hurumende yenyika yagoti iyo yakamirira tumushonga todziwa tunosvika mamiliyoni 2 chaiwo kumusi weSondo uno. Kwai panosvika Sondo mamiliyoni 2 yetumushonga kubva kuChina tunenge twasvika. Ticharamba takandomirira kuti tiuboye kuti tunosvika chere kana kuti tunenge turibe kusvika. Tichange tichikunyepai isusu kana zvaitika izvi. Wamunangagwa watotandisa pokare kuita zvokutsvaka rutsigiro rwegore ra2023 nokutoti ipapa kwai wachagoenda kumaruwa wachienda kuenda kunoita kuti wape huku dzokuchengeta kuti wazviriritire. Ipapa kwai hukudzi wachatotsvaka huku dzinosvika miliyoni 700 chaiwo zviuru kuti wagope wanhu. Heno mabi angu kuti panosvika gore ra2023 panenge pachine chimwe chere chinoitiwa nomamwe mapato. Ticharamba takaringa kunoita tsvimbo nodohwe. Hurumende yagopa wanoisenzera zvikamu 50 kubva muzana zvokuingidzira mari yawanotambira. Ipapa kwaino masangano mirira waraidzi ari kuda ba mari nokuti ishoma. Wari kuti iwo zviri kukoneka ba kuti wabenhuke kumabasa. Heno kuti zvichaperera papi? Ticharamba takaringa kuti wanenge wachigumirepi? Asi toimba kuti pachaitika zvinu kuti wagobenhuke kuofundzisa wapwere wedu. Wamutuli kwai wagoti wachagopa mureketo wawo unochokuita nokutekaidzwa kwemari kwopakati nopakati pogore musi wechina chiri kuteera chino. Ticharamba takagoringa tichigokunyepai tichikupai zvizere kuti zvinenge zviri kutekaira sei ipapa. Kwai nobhangiro nyika wanhu wanenge wari kuramba mari izoitai muwafonere muwanyepe kuti mbanani. Ipapa zviri kutohwadza nokuti mari idzi dziri kurambiwa newanhu wakaita sowari kumbare newamwe mastoro chaiwo. Heno kuti zvichaperera papi kana kuti zviri kunhadzirika sei ipapa? Asi zvisvinuba izvi tinoimba kuti wachachinja maitiro wagoita kuti zvinhu zvigotekairire wanhu wese zvakanaka. Tiri kufara kuti kwai wamapfumo wakabatana newamwe wakambotambira nhabvu muZimbabwe wari kuBritain. Kwai wachaita mutambo wonhabvu wokuremekedza David Yogima Ndigora akapfama kuno yano. Kwai uchaitiwa zuva ra20 mwedzi uri kuteera uyu. Tinozvitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Ipapa kwai Benjani Mwariwari agopedza kufundzisiwa kuita murairidzi kuEurope ko. Toramba tichitenda nokuti iye kwai atakuringira kuti achipindewo kuita zvokuurairidza. Ano makore 42. Ticharamba takaringa kuti achange achizvitekaidza seiwo mubi yeduyu.
munyaya inorwadza idi marwadzo edu anoramba achindoita kutsitsiriwa nokutsitsiriwa idi. Ipapa nyasi chikwata choZimbabwe chekiriketi chajiwa pokare nechikwata choBangladesh mutambo T20 wanga wari kutamba. Zvinotorwadza mabi angu kuti pane chere chavanokonawo warumewa heno kuti zvichapetera papi. Ipapa mangwana wari kutamba pokare futi kamutambo uko T20 tichagoringa kuti vanenge vachiita sei nokuti kubva zvawatanda kutamba noBangladesh paribe kana mutambo mubodzi wawagohwinawo. Heno mabi angu tiringe edu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kuguta reKimberley kwaita chando chanaya nyasi zviri kutorwadza ipapa nokuti wazhinji idi waita kukwana nochando chiri kurowa kureketa kuno nyika yese yakaita kuputirwa nogorero chando chairo zvokutoti heno mabi angu vanhu vanofanira kuti warambe wakachengeteka kusvikira panopera svondo rino aiwa chinenge chakwapaidza wazhinji. Chikoro chofundo yepamusoro choUCT kwai chakuti chakuda kutanda chikoro chopadandemutande choapwere. Izvi kwai zviri kuringirwa kuti zvigoderedze dambudziko rokufunza riri kuitika muSouth Africa. Wari kutiwo chikoro ichi chinenge chibhadharwa mari inoita marandi zviuru 25 pagore pagore, asi kana uchida mudzidzisi pokare kuti agokufunzise unobva waingidzira imwe 40 zviuru zvomarandi. Heno mabi angu kuti wamwe wachazvikona chere asi wamwe wati zvisvinu izvi. Nyika yeZambia yagopuwa nyasi tumushonga todziwa mupengo tunosvika 150 anotibodzi kubva kuAmerica turi Johnson & Johnson. Toramba tichitenda izvi kuwabi yedu isu wedu hurumende ndo yagoramba ichiti waAmerica wari kuda kutaimira kuti wadirekete kuti hurumende yedu yakanyangara. Heno mabi angu kuti chiri nani chii kupuwa kana kusapuwa zvakatooma mabi angu. Hurumende yeMadagascar kwai yagoreketa iyo kuti yakasunga vanhu vanosvika 20 chaiwo nokuda kwokuti wanga wari kuda kuuraya mutungamiri wenyika ikweyo. Heno kuti zvinochokwadi chire kana kuti zvinomanyepo nokuti ipapa pari kutonzi pane vamwe vanhu vokunze kwenyika isiri Madagascar. Tichagoramba takaringa kuti zvichatekaidziwa sei nyaya iyi, ticharamba tichigokunyepai. Paino Israeli yapindawo muboka reAfrican Union asi iri inondoramba iri inongoringa hayo zviri kuitikamo. Heno kuti chokwadi chere tichagobva kana African Union yareketawo kuti chii. Ipapa kuPeru kwai wagotiwo wakwanisa kuparadza wamwe wanoita zvougororo wanga wari kubhadharisa vanhu mari inoita zviuru 20 chaiwo zvomari yokuAmerica kuti warapiwe dzihwa mupengori muzvipatara zvohurumende. Idi zvakatooma. Kwai chikwata choIvory Coast kuTokyo chakunda chikwata choSaudi Arabia nezvibodzwa 2 kuchibodzi. Ipapa kwai South Africa yajiwa noJapan nechibodzwa chibodzi kwa nhau. Ipapa weduwo Donata Katai anoita zvokubhaguja tatomirira kuti agotande kuitawo zvokubhaguja. Ari kutanda musi wegumi musi weSondo uyu watamirira. Munhau yekugumisira yanyasi paino China waburitsa chitima chinotekaira zvokumhanya zviya zvinodadisa zvokuita makiromita 600 paawari bodzi. Idi wabi yedu wari kuita zvinogara zvakadaro asi tiri ipapo hedu aiwa panyasi musena wagorongonda. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.